Maswera sei Zimbabwe maswera sei ndoimba kuti kwamuri kwoseko kumaswera zvakanaka. Ndine nyaya yandinayo ndoda kuti nditaure nemuzuva ranhasi. Nhau iyi haisi kunyatsofadza kwete kwandiri chete ende kune mamwe mazimbabweans futi munyika medu mese kumacorners ese Zimbabwe maprovince ese. Inhau ichiri ngori mumapepanhau nemumanews platform akasiyana siyana. Inhau yavaMnangagwa vasati vambone kana ne5 months vari musecond term yavanoti iyo second term. Instead yekuti munhu akampeini kana kuti aite zvemaprograms ekuti makambani akavhara anga achivhura, mabusiness anga achinyatsofunctiona zvenormal zvokuti munhu wese anokwanisa kuwana mabasa, kucreata employment yemayouth ese nevamwe vabereki vari munyika, kustabilize economy, kuchinja infrastructure, mabuildings munyika kuti nyika ionekere, kutsvaga kuti woita sei kuti vana veZimbabwe vasafe nenzara sezvo gore rino riri kutonzi igore renzara. Baba vaMnangagwa havapo pese ipapo. Mnangagwa kwaatori kunze uku iye ari kutopembera akatosumudza chibhakera mudenga, ari kutoda third term ndo kambeni itoko kunze uku. Kana imi makazvionawo zvinhu zvinoitawo here zvokuti mukuru instead yonge achigadzirisa zvinhu zvokuti nyika ienderere mberi, ivo vari kutoenda vachinoti aiwa inini ndiri kutoda imwe term again yekuti ndirambe ndiripo. Uchiita sei vachiita sei? Kana imi makazviona, kana iwe lese iwe uri kuteerera uri weZANU-PF, Mnangagwa anenge achiita sei? So tichida kuti tibatsirane kuti aiwa nyika iende mberi, kwete kuti kungoda chete zvigaro nekuti iwewo zvauri kubhenefita. Paunenge uchibhenefita ipapo uri kuona kuti mukana wacho uri kubhenefita neZANU-PF, then woda kuti aiwa vamwe vese mazimbabweans vasafewo iwe uchingobhenefita uri pamusoro. Aiwa izvozvo hazvina kunaka ende semazimbabweans tazviramba. Munhu wese ari kuzviramba mumastreet. Ndozvavari kudira kuti vaMnangagwa vatobva pachigaro. Pachigaro ipo pawakapo aenda nechisimba, pachigaro ipo kuenda kwavakaita pachigaro havana kuvhoterwa nevanhu, vakanozvigadzika vabirira kuti vaende pachigaro. So chigaro chavanacho muhistory chamuchama vari kunyatsodza kuti vaMnangagwa chigaro ichocho vakachienda zvisiri pamutemo. History yeZimbabwe ivo vangona kunyora yavo but mahistory acho anenge ari eZimbabwe. History imwe ndeyekuti Mnangagwa akaenda pachigaro paipe abirira sarudzo dza2023 August. So handioni zvichimeka sense kuti munhu unoenda kunze kumhanyira wakutoda third term, uchiita kuti vanhu vakuti third term ndeinoita. Vanhu vari vakakutenderedza iva vanogona kungoti zvinoita ndekuti vari mumaposition vada kuramba vakaita sei vari mumaposition iwaya, saka vanobva vato kukampeina zvakasimba vakunyepera vanhu. Asi vanhu vachenjera manje, vanhu havachamboda zvokushandiswa. Munhu ndaakuziva manje, munhu achamboda. Saka ZANU-PF yaada kuita kunoshandisa ana zeki vaya, kushandisa ana fazi vaya kuti inge ichibirira, ndekuti vanhu chaiyo havachenjera. Even nyangwe masoja chacho haachada zvokushandiswa zvezvi nemapoliticians zvongoti vanzi endai munorova vanhu, endai munoita sei. Masoja ari kunyatsoziva kuti ivo zvokushandiswa zvezvi hazvina kunaka because ivo varipo kunge vachiprotecta vana veZimbabwe. Kuti vaenzi vaenda kunorwisa munhu asina pfuti, vanozoona kuti husoja gwara, havazvide izvozvo zvokushandiswa semaitirwo avakamboitwa last time vachishandiswa navaMnangagwa. So vaMnangagwa kana vachida kuti nyika iite peace, ndavati term yavo kana yapera vobva zvakanaka vosiyira vamwe vopinda. Ndeyekuti imo muZANU-PF chamu ndo muchatanga nyonga and nyonga yakatanga kuZANU-PF ichakonzeresa kuti zvinhu zvese munyika zvive upside down. Pamusana pemunhu 1
ane makaro akapinda pachigaro achinyatsoziva kuti mumwe wake anga asingadi kusiya pachigaro anga ari ipapo Robert Mugabe. Iye ndozvaada kuteedzera izvozvo, aona kunaka kwepachigaro, so which means pane zvinhu zvinenge zvichibenefitwa pachigaro ipapo. Haungade kungoramba ungori pachigaro neage iyeyo kuramba uchingozvinetsa up and down, waenda uku waenda uku wadaiso waenda wabuda kunze kwenyika, instead yekunge uchirelaxa uri pamba nevazukuru vako udya pension yako uchinyatsoenjoya life yako separate. So which means pane zvinobenefitwa. But one thing chatinofanira kutaura Mnangagwa neZANU-PF, nyange Mnangagwa akada third term, nyange akada kugara lifetime ari president, but chigaro ichocho chinenge chine minzwa, chicharamba chimupisa. Hakuna history yaanombonaka yaanombogadzirisa kuti inake nezvaakaita Mnangagwa. History yake chainyora inenge iri Mnangagwa akakanganisira vanhu, akaputsira vanhu dzimba, akaurayisa vanhu vakawanda, akashandisa masoja kuti auraye vanhu, akaita gara paopposition kusvika maybe afe, ndozvaari kuda kuita maybe. Asi vanhu veZimbabwe vari kuti aiwa isi handizvo zvatinoda, ende kwete zvakangoitika izvozvo Zimbabwe inenge ichipisa chete iye ari ngopo. Angatouraya vanhu vese semaurayiro ari kuita vanhu kuti angoda ngotaurisa, but hapana chaanenge achinomavhoti, ende zvichamufukira zvakaradza kufukira iye. Vana vake vari kuzvara ivavo ndo vanenge vari chitongerwa mhosva dzake iye. Vazukuru zvakatadza vana vake vakapfuura, vazukuru vacho ivavo kana vaida kuramba, pane pazvinondosvika chete ivavo vanenge vasara ivavo ndo vanenge vachiteerwa nevanhu, because vana vedu nevazukuru vedu vari kuona zvoitwa negovernment yeZimbabwe. So hakuna mageneration anozoregerera vanhu vachiziva kuti ZANU-PF zvakaita kune madzibaba ayo zvakadai. Saka tinoteera generation by generation, vanenge vasikwa ivavo ndo vanofesa negere. Even nyange mhuri yaMugabe ise haisichabuda mune zvese izvi, upfumi hwese nezvainazvo zvese vaidya nedikita reZimbabwe, ropa reZimbabwe. Tinoona vana vacho vanenge vada kutaurisa vachida kumhanya-mhanya, vanoziva kuti mari yanayo neupfumi hwanayo ndo ropa, but zvese zvinofanira kurivheswa kana hurumende chaiyo inomirira vanhu yapinda ndazvibvesa. War veteran anofanira kunyatsokuchengetedzwa, ndo wakati kuira kuti nyika ive pairi naso. Masoja edu anofanira kuchengetwa, anofanira kurespektwa. Vana mai vedu nasekuru vedu vari kumaruzevha vanofanira kuremekedzwa, vaichengetedza war veterans, vachivapa chikafu, vachivabatsira munguva yehondo kuti hondo irwe kuti Zimbabwe vana vasununguka. Vanhu vakapiwa minda vanogara vari kuminda. Minda land takagara tichingoida inodiwa nemunhu wese. Kuchangogadziswa chete kurendi ndokune avo vakaita makaro, ivava vari mupolitics, vana Mnangagwa nana Mugabe nevamwe vese mamembers mamisa ndo vakaita makaro bvavazvipa mafamu mahombe. Vamwe vanhu vese bvavangonzi agara ichekerani tumastand. Saka ipapo ndipati nechida kugadzirisa futi ipapo. Ivavo vakatora futi mafarms kutorera varungu vaibva vatora mafarms akawanda kutopfuura anga vanhu varungu bvawaisa kusaidi kwavo. Ndivo kwatinenge tichida kugadzirisa ikoko kuti zvinhu zvese zviite 50-50 kuno munhu wese, whether kuti uri weopposition party or uri weZANU-PF. Isusu toda party inopinda yekuti inogadzisa zvinhu kuti munhu wese, inobenefita munhu wese, not kuti ubenefita vanhu vebato 1 sezvotirwa neZANU-PF ezvinezvi. Tinoona dzimwe nyika nyange iri imwe party yapinda papower inoseva munhu wese, inobatsira munhu wese, but ezvinezvi at the moment ZANU-PF iri kuda kubatsira vanhu vakaingoivhotera chete, of which izvozvo hazviite. Otherwise nyika icharamba ingone tension chete, icharamba ichidhonzerana, kusvika zvinhu izvo zvagadziriswa, ende kusvika pano hurumende inoziva kutonga nejekerere, inoziva kutonga zviri pafefe. Ndinotenda hangu maZimbabweans. Aiwa, ndatenda zvangu maZimbabweans. Ndokurudzira kuti musubscribe kune channel yedu. Ndotenda kune avo vakasubscribe kudhara, like and share also our channels. Thank you.